Vaiti zvaitika mhuri yeZimbabwe kune vachiri kunibata kumatimana. Nhasi tiri kuno kwasekuru Musundakore. Kutsika nekunhambulira masokisi echongo anobviswa nemvura inopisa. Handisi Zinata, asi ndiri Zigo. Handiti ndokwanisa kukuudza kuti apa ndepechokwadi, apa ndepenhema. But so far pana sekuru Musundagore vanhu vakawanda vari vachiti zvaita. Panapa pakaitwa mabirthday vanhu vakanga vachiti kwedu tashaya mbereko, asi pano dzakaita sei? Saka takazopupurira zvakanaka isi veSly Media TV. Why problem yatachiita ndachizvipa mhosva inini namukoma Sly nevamwe vese vari panapa. Newe Zigo. Yes. Why? Because tanga tichidirecta vanhu kunhu kwatisina kuverifya. And I'm very happy kuti sekuru Musundagore semabatanzira vari kuita mafamilies evamwe ndio mabatanzira vatitowo semajournalist, because at least takwanisa kusangana tiri panzvimbo 1 tikadya nokunwa. Yes. Samunaona namba makamira padhuze baba handisi. Yeah, so ladies and gentlemen, asika tambosvika pano pamuzinda wasekuru Musundagore. Funga makationa paipe tichiti sekuru Musundagore watiti aiwa uyai panzvimbo mumbonyazozvionera. Sabana bana koka majournalist atinonyanyovimba nawo muZimbabwe kuti ando majournalist anoripota factually. Kune vamwe havana kukwanisa kuuya, but these are some of them vasingasarudze kuti nhasi tirikuripota tiri kupolitics here, kana kuti tiri kusport here, kana kuti tiri kuchurch kwavamakandiwa here, kana kuti tiri kudare rasekuru Musundagore. Saka kwekutanga tina mukoma Sly. Toda kuti vatiudze zvavaonawo pano, zvavanga vachigara vachionawo pano, vambongotiudzawo pfungwa dzavo. Taita bira redu tapedza rinonanga riri bira remajournalist, kwasarawo bira ndofungawo revamwe. Saka rega titange na mukoma Sylvester.
ndo inonzi Sly Media inoyi yamuri kuona iyi, the pioneers of streaming and digital what Nkoma Sylvester togamuchirai. Digital content creation. Yes. Aiwa, inini mufaro wangu kuti ndive ndiri pano pasekuru Musunda Gore. Ndichivapupurira zvakanaka. Yes. Unoziva vanhu vanotarisira n'anga pasi. Asi ukatarisa nhamba yevanhu dai taigona kuvaita queue yekuti vapupure kuti ini ndakauya panapa ndisina mwana, ini ndakauya panapa ndakadembedzanwa, ndakatakuriranwa, ndakabva panapa ndaakufamba. Aiwa, ini ndakauya panapa kumhuri kwedu taingoti gore rega rega muna Oktoba taifa. Mavhidhiyo atakaita nematestimony atakaita panapa evanhu vakabatsirwa. Ukaona munhu anoshora kuti kumatare zvinhu kumatare zvinhu hazvinatsoita zvechibhoyi zvinenge zvemanga manga, haasati arwara. Vamwe vacho tinovaona mucomment section. Asi chandakazodzidza manje ndechekuti mucomment section vashoma vanotaura zvisina basa, asi vanofona kuno vakawanda, nevanopona kuno vakaita se vakawanda. Mashoko angu ekupedzisira zigonozva ndeyekuti chii, neexperience yandaona iyoyi ndeyekuti iwewe kana wanzwa zita rinoti Musunda Gore, ziva kuti kupona kwauya. Sei ndiri kudaro? Tiri kuti isusu sekuru vari kuti rega kumirira kutanga waroiwa wozouya kuzotsvaka kubatsirwa. Vanhu vanoti protection is better than cure. Sekuru vati vanoisa jurawo pamba pako kuti varoi vasaite sei? Tisazomirira kuti vazodonha. Gara waita sei? Havangadonhe kana vasina kuita sei? Pasina kuiswa protection. Number 1 handitika. Kana uchiuya kwasekuru, hakuna kumwezve kunotakurwa vanhu nemota dzinenge idzi dziri kumashure handika, hakuna. Asi vari vanhu vari kuuya kuzoita sei? Kuuya kuzorapwa handitika. Unozoda munhu ane rudo nevanhu zvakaita sei, anoti mota yatinoya ichifamba nemaminisi anoti iwo usiri kunzwa zvakanaka, wauya une nhamo dzako, ndiwe waanoti iwo uchipindawo mumota iyi. Zviri kuitwa nani? Zviri kuitwa nasekuru Musunda Gore. Regera kumirira kuti mukadzi wako atanga aita mbiri yekunzi ari kufamba famba ari kuita gumbo panze. Uya wagara waita sei? Waisa loko. Saka tutaura nyaya yekuti sekuru Musunda Gore ari kuti prevention is better than chi? Rega kuuya zonetsa sekuti mota yangu yakabiwa. Uya ugadzire isati yabiwa kuti isazobiwa. Hanzi pfeka majombo usati wapinda mumadhaga. Unogona kubatwa ne achataura. So ndo Nkoma Sly ndafarira pamatara ndanzi sekuru Musunda Gore. Kana une gore rakaipa rakakutenderedza vane vachikonorisunda. Exactly. Kana une gore inonzi dark cloud. Ndo zvazviri kutaura. Kana une dark cloud pamusoro peupenyu hwako, zvinhu hazvizi kukufambira, pari kungopromotwa vamwewo uri kusiyiwa, asi wakadzidza kupfuura vanhu vese ivavo. Une experience kupfuura vanhu vese, vamwe vari kungopromotwa vakaita sei? Magara mumba menyu hamuna kana muri kunetsana nenyaya yekuti dai vana tawana vana mumba. Pano mukauya kwasekuru Musunda Gore munogadzirirwa zvese, nhamo yekunzi tinoshaya vana kana kuti toda kuchinjwa mbereko, tiri kungozvara vanasikana chete kana kungozvara vanakomana. Panapa dzinochinjwa. Panapa pakaitwa mabirthday vanhu vakanga vachiti kwedu tashaya mbereko, asi pano dzakaita sei? Saka tauya kuzopupurira zvakanaka isi veSly Media TV. Hanzi kutori nevana vari kutofamba munyika umu vakatowanikwa pano, vamwe vacho ndivava ana Manaswe Chibanda. Panapa tina Manaswe Chibanda, ndo inonzi Chibanda Media. Chibanda Media yasimudzira, ndakaona vakadzi vanotengesa miri vazhinji vachitokampenya even kupolitics vachiti sex work is work, musatitarise makatidzikisira, musadii handiti, toro vanhu handitiwo basa. Ende Chibanda Media ndo yanyanya vasimudzira vanhu ava, zvekuti panozobudawo ma-NGO vanenge vachisapota ana Chibanda Media ndo anofanira kunge vari pamberi vasimudzira mabhishu muZimbabwe. Manaswe Chibanda. Togamuchirai panapa. Aiwa, boze kuti. Imi panapa mutori mugaro wepano kai? Aiwa, hai nditori mugaro wepanapa. Right, ini chekutanga ndashanda nen'anga dzakawanda. Adzinogona kutosvika ma50. But unozova kushanda kwatoita nen'anga zvezika, vanhu vanozouya nefeedback. Zvakafanira kuti kana munhu akauya akakumbira nhamba dzen'anga, umupa nhamba, anozoya achitaura kuti zvaita ona zvina kuita. But so far pana sekuru Musunda Gore, vanhu vakawanda vari kuuya vachiti zvaita. Vanhu vakawanda. Zvokuti ini kana kunzi handiri kugadzira top 50 yangu ininika, pasekuru Musunda Gore ndoisa panumber 1. Then panumber 2 kusvika pa19 apa, hapana apa. Then pamwe panumber 20 something ndo kwatingazowanawo amene anonzi Baba Mutongi, ndo kwatingaonawo ikoko kumberi ikoko.
nevamwe uku. But apa hapana apa. No, ntora chokwadi. Aiwa, kuma 200 do. Chakanakira Musundagore, Musundagore chakanakira. Musundagore anokubatsira panyama nepamweya. Ndofunga makaona last time kwawakaenda handizwa kuti kumusha kwoguru wechichichi wakaona kuti chirwere chakwanisa kuchibatsira zvepamweya wanokwanisa kuita sei chichikuda zvepanyama wanokwanisa kuti kutengera kana grosari kuti ndo zvoda kuitwa chi zvoda kuitwa apa but sometimes pamwe unenge nenzara uchifunga kuti uri kunzwa kumwiri kupera simba handiwaiketa so asi kuri Musundagore no ndingashandise manzwa api chiendako pamberi. Aiwa, thank you Chibanda Manase. And then it's another T1 station. DJ ane mukurumbira. DJ ari kudenga chimotorereka statement ke pa radio 1 inchikurizira gitari. Oridza gitari. Unoita uchistopa ka. Zvaitika mhuri yeZimbabwe kune vachiri kunibata kumativi man. Nhasi tiri kuno kwasekuru Musundagore. Kutsika nekunhambulira masokisi echongo anobviswa nemvura inopisa. Zvakwana Zigo. T1 station. Uyu DJ uyu wanowabuda pa station yake. Wozora wabuda pa Zimbabwe #1 station. I understand mukubva makomoyo. Ya kwaMutare. Kuri sei? Ndaita ndauya nendege kuno kwakanaka. Hatina kuya nemotokari ba. Nanada roti pa Christmas pass kana mune ndege munopfura pa Christmas pass kana munongoionawo. Pa Christmas pass. Hauri mudege unenge uri mudenga kaombone kuti uri kupi. Unozongoona usvika pa airport. Aiwa, mukoma T1. Right. Tuesday. Vane kwaMutare. Vakurinzwe roguwa. Kana hurukurodza nasekuru Musundagore. Right. Maita basa mukoma Zigo nekuti pinzawo muchirongwa ichi. Nhasi ndafara nekuda kwekuti ndasanganawo nemamwe majournalist ekuHarare. Ini ndiri weKwaMutare. Majournalist ekuHarare. Ini ndiri weKwaMutare. So ndichitarisa inini basa riri kubatwa nasekuru Musundagore. Harisi basa rekutamba naro, harisi basa renzara. Ndinonzwa zvangu vamwe vachitaura mashoko sekunge vanoita kunge vanoshora kuti hanzi n'anga. Munonzwa kuti n'anga ndichida kutarisa mukoma Zigo. Maprofita akatobva kuchiwanhu aya. Because ndiri panapa pasekuru Musundagore panapa. Patone mamwe maprofita ane mukurumbira asingagoni kutaura nemazita. Anotoya panapa achitobatsirwa panapa. Kutoti zvinhu zvavo kuzvidini zvifambe zvakanaka. But takucomment section unonzwa vanhu vachiti n'anga dzakashata. Iwo vari kuuya maprofita achiuya achitora zvinhu pana. Kundoti andooneswe uko. Woti n'anga yakashata pana. Woshora munhu ari kupa muprofita. Iwo ndo ari kumushora. Worumbidza apiwa zvinhu. Muri kuona sei mukoma Zigo? Pari danger paunhu ngapaone ipapo. Right, sekuru Musundagore havana muti unoyera kushopora gavi. Hawana chirwere chavanoti hanzi ichi hachiite ichi hachidini. Because wakapinda mumatare zvechokwadika. Ndine vanhu vakawanda kwaMutare uko ndofunga makamboona imwe vhidhiyo ndakaburitsa kuti ndizotange kuziva sekuru Musundagore. Ndakaziva ndatodainzwa kuti mukoma T1 pane vanhu vaita zvimwe zvinhu kuno. Munhu aingotenderera mugadheni. Achingotenderera so mugadheni so. Aine sagire anonzi chayo. Mibora nemagwere. Ndotibvunza makafamba sei amai ndokwakutora kwasekuru Musundagore. Ndokuti ndizozive sekuru Musundagore. Saka murume anonzi sekuru Musundagore wega. Vanosunda makore. Ende pari zvino izvo unyoro ihwohwo watiri kutaura mukoma Zigo. Hakuna n'anga kana muprofita ari padenga kunze kwasekuru Musundagore. Sekuru Musundagore ndo chiremba vari pamusoro pezvimwe zviremba. Plaza wakwanise kusunda makore kausiri pamusoro pemakore. Muri kuzviona manje. Saka inini hangu mashoko angu ekugumisira mukoma Zigo ndinopa mbiri nekutenda zvikuru kuna sekuru Musundagore ndichiti nini rudo rwainarwo kubatsira vana veZimbabwe ngawapfuurire mberi nerudo irworwo. Nyika iri kurarama, nyika iri kupona. Thank you mukoma T1. Ndisati aenda pana Uncle Saint ndanyanyofarira pamataura nyaya yemaprofita. N'anga. Ndizvozvo. Maprofita ezita rechirungu. Kune song yakateererwa tsingeto nevanhu yaBob Marley. Right. Yanenge achinzi how long shall they continue to kill our prophets while we stand aside and look. Kusvika rini vachiuraya maprofita edu isu takamira paside takatarira. Ainzi maprofita edu acho ndo n'anga idzi. Handiti muri kuzviona. Ndo vana sekuru ava. Ndo vakauya vachirayiwa nambuya nehanda, vakauya vachirayiwa nevarungu. Ana Bob Marley vakati munosvika rini muchirayiwa vaprofita vedu. Saka panonzi vaprofita vedu
pavanenge vachiatakwa ndo vaprofita vedu ndo vaprofita vacha ndo vari kunzi kusvika rini, but izvezvi handifungi kuti vacharamba vachiurayiwa tiri pasaidi tichitarira. Tinenge tina nauncle Saint vakangonzwa mhere yekurira vanobva vauya. Uncle Saint, mukoma Zigo, muri sei? Inini mufaro wangu ndofunga kutsvagirewo ataya mutojoinawo. Inini ndakagara ndabuda pachena. Yes. Kanditi inini chandinoramba ndechekuti vanhu vange vari vanodzikisira chimwe chitendero, vachiona fanike chimwe chitendero chiri nani chisina basa, ichi ndo chiri nani. Ndogara ndichiudza vanhu kuti ukaona munhu wese anosvora chinhu haasati apinda dambudziko. Inini kwedu kubasa tinoshanda nevanhu vane maproblems chaiwo. Hai, ndofunga munoizwa Zigo iwewe na Sparks kana munhu wese anozviziva kuti isusu tinobata maproblems chaiwo. Ende chinorwadza ndechekuti kakawanda katinodirecta vanhu kunzvimbo dzatinofunga kuti vanonobatsirwa voshaya help. Vodzoka zvakare vachiti kuya wamakanditi enda uno namatirwa kana kuti kudi, handisi kusvora vanonamatira. Problem yaramba ichingoripo. Wozotora munhu uya wongozoti rega tichingozama last option. Kazhinji kuchivanhu is our last option. When the worst comes to the worst, ndo patinozoti hande yedu kuchivanhu. Ene munozoti nei iri last option yenyu? Yes. Because kana zvanyanyooma uri muHarare unodzokera kumba kwenyu kumusha. Yes. Ndo inenge iri last option. Yeah. Kuno kuchivanhu ndo kumusha kwedu. Saka zvichidaro inini neexperience mukoma Zigo ndane makore nichishanda nevanhu nemaproblems. Neexperience yandanayo ndadiscover kuti tatenderera tadzungaira kumwe kwese tiri kuzoperera ipo panapa. Ende ipo panapa pachona pakuita vamwe vakutora advantage yekuzoti kuna Zigo, kuna Sparks, kuna mukoma Tiche, kuna Sly, anditi kune mamidhouse akasiyana naMenas vakuchiuya and then votora advantage yekuzoti kune aperero vochitaura kuti isi tinoita zvino. Vanhu vakuzoenda ikoko zvonoramba futi kufamba. Why problem yatachiita ndachizvipa mhosva inini namukoma Sly nevamwe vese vari panapa newe Zigo. Yes. Why? Because tanga tichidirecta vanhu kunhu kwatisina kuverifya. Chandafarira panapa, this is our first time kutora nguva yekuuya kuzoverifya. Kuuya tichitora nguva tichiona tane more than 4 hours takagara panapa. Actually kuona vanhu vari kupinda vakasiyana. Actually pakuverifya ipapa pakakosha. I think vanhu vanofanira panzwisisa. Isusu basa redu harisi rekuverifya kuti uyu ndewe chokwadi here kana kuti uyu ndewe nhema. Basa iroro ndere zinata. Even isusu nyange tikakuti shambadza muprofita ukazoya kuti ndewe chokwadi kana ndewe nhema, hauna kana matara unokwanisa kutiendesa because we are not a regulatory body. But sekuru Musundagore votidana kuti uyai mungoonawo nemaziso enyu tozvati hamusi enyu zinata and hatisi kuti mubva manyora saini mubva mastemba because hamuna mvumo yacho, asi mimi uyai muona hapana chandoda kuviga. Tobva tauya munondiziva kuti inini ndinoona muprofita wechokwadi newenhema, ndinoona sekuru wechokwadi newenhema, ndinoona mufundisi wechokwadi newenhema. Zvemweya ndezvako izvi. Wabva wanzi Zigo iwewe nekutyisa kwaunoita, because Zigo iwewe unongozoerekana wakutaura kuti ningi uya ndewefeki. Anditi wochinzi uya ugari panapa. Wochibvumidzwa kunzi taura nevarapiwa, taura nevari kupinda. Wenda uchinosangana navo vakasununguka wataura nevairi vatatu. Vachikudza kuti takatoya neproblem yakati. Hatizotaura idzi motikari idzi dziri panapa tadziona. But kune hombesa dziri kuuya dzichipinda. Izvo zvitaura panapa kune zikiu ririkoko. Mazimotikari mahombe kwete zvekuti kudii. Inu mwatotaura zvikanzi shamwari endichoya panapa kutanga kubatsirwa nasekuru Musundagore ndakanga ndiri ngori inini. Mhepo dzemisha dzichindisokodza dzichindiita sei. But kubva pandatanga kubatsirwa ndichipiwa madirections nekubviswa mhepo dziya zvinhu zvangu zvakuzaruka. Saka isusu kuti tinyepe manje kana kuti tiite setisina kuzviona chinhu chisina kunaka. Uroona pandoreva chinhu chisina kudi kunaka. Saka ndosaka tauya panapa tobva tati ndo zviri kuitika panapa, ndatoshamisikawo nazvo because vazhinji inoizeyo
vazhinji vanotokubvunza kuti saka toita chii, ava vangoti honai motaura zvamaona. Saka inini ndaona zvinotyisa panapa. Ndatovhunduka zvokutoti zviriko here zviri kuitika. Tatangojaira kuti vanhu vari besides izvo sezvataurwa zvikanzi vari kutobatsirwa vamwe. Aripo umwe angaiwa ndataura naye achiti ndakatouya ndaitochengetwa pano kusvika ndazosimuka pasina kana mari, kutodzoka kuno kutongozotendawo kwete kuti sekuru havana. Pachirungu anga akaadmitwa. Shungu sei ndanofanira akatombobatsirwa panapa. Ane problem yake imwe so. Anofana ane shungu. And then pekupedzisira panapa tina DJ Sparks, one DJ asotamboita next pashow. DJ asina kana laptop. Yes, DJ. Right. Chekutanga ndoda kutenda sekuru wati waniso mukana utinge tiri panapa. Zvotenda sekuru wakubatsira. No, mentaura. Chekutanga da kutenda sekuru Musundagore waita tinenge ndiri panapo. Ndichisangana nemafellow journalists. Exactly. Nyanya mukoma Sly. Exactly. My generals. Yes. So, chotika nje kuti ndazopedzisira, ndazosvika pekupedzisira. Ndasvika pekupedzisira handisina zvekutaura, kunenge kwakungodzokorodza mashoko ataurwa nevamwe. But whatever zvinotaurwa nemagenerals aya, andika zvaitaurwa naAngosend nana DJ T1 ndizvo zviri kuitika panapa. Saka ndakamba ndingodzokorodza inini ndinenge ndangodzokorodza zvinhu zvataurwa kudhara. But ndakungotsinhirawo kuti zvataurwa izvi ndizvo chaizvo zviri kuitika panapa. Ende taingonzwawo. And tazozvionawo. And I'm very happy kuti sekuru Musundagore semabatanzira vari kuita mafamilies evamwe ndio mabatanzira vatitowo semajournalists, because at least takwanisa kusangana tiri panzvimbo 1 tikadya nokunwa. Tikaita bira. Saka I'm very happy and handisina zvekuramba ndichingoti because kunenge kwakudzokorodza. Yeah man. Ladies and gentlemen, ndofunga mangozvinzwa. Ndichangopa mukana kune vari kutiridzira kuti vangotipa 1 anongotipawo mashoko ake mashoma ekuti vachiridza kudai ndo vanhu vanenge vari everyday nasekuru. Saka vanenge vangorine mashoko isu toita zvekushanya. Inini ini ndiri mushamarari ka. Inini ndashamarara ndiani anotaura. Ndotsinidzira zvataifambira. No problem. Inini ndokutanga kangu kusvika panapa. Buda pachena kuti wakamboti kudi wakamboti panapa hapana simba. Okay, saka mina ndiye padhuze nekamera iri papi. Ndo mashoko angu ekutanga anatanga kutaura panapa. Reka ndikubate ungazodona. Alright. Inini chinangwa chandawera panapa. Ndauya on inonzi fact finding mission. Tise anonzi observer. Ndatongoshaya vest rekupfeka. MuZimbabwe munomu ndinoudza vanhu chokwadi ana mukoma Sly ndo vakuru pamabasa aya pachii. Asi paziso rekuona zvinhu zvemweya inini ndinozosaina pekupedzisira. Handisi zinata asi ndiri zigo. Handiti ndokwanisa kukuudza kuti apa ndepe chokwadi apa ndepe nhema. Mukufamba kwangu ane ndichiita ndikafamba kwaona ndisina kutsinira ndichingoita zvekubvunza kuti saka munotoshandira. Kwaona ndichibvunza kuti saka munototumira nyuchi. Wozati ndiri kubvunza. Aniona asi panapa ndakutaurira kuti panapa panoshandirwa. Ndakaita inquiry yangu iri aggressive. Ndikati vana chavanoona. Zvikanziko kana ndisina chandoona uya uone kuti handina chandoona here. Ndasvika panapa chinoonekwa chiripo, and I can guarantee you guys kuti you can come. Munokwanisa kuya panapa mubatsirwa nasekuru Musundagore. Kuti munhu apiwe zita rinzi Musundagore inoita anenge atori pamusoro pemakore. Ende makore vanenge vachiita sei? Vachisunda. Ndosika maona majournalist panapa vane miri mitete neana sei weekneyo varipo panapa. Saka tinombounzwawo vanhu vanoshanda nawo zuva nezuva, just one. Ndiachati ameno angataure ndiani? Aiwa, ini ndotenda zvandoitwa nasekuru Musundagore. Ndofunga ndichitaura tane about ndofunga 2 years tichishanda senasekuru. Mhuri dzedu dzinorarama kubva kuna sekuru Musundagore. Matare edu atinenge tichiita panapa nasekuru wangu ndeye machokwadi. Izvozvo vanhu kumaraini takutosiya madhoo akavhurika
kuti atora henyu mudziyo muende munozodzoka nayo. Ndo zvatakuita zvotova maona wakationa so vanotaza sekuru zvinoitwa nasekuru wangu ndinozvitenda. Kurarama kwedu kwatinoita nemhuri dzedu torarama through sekuru wangu. Takatomira edu mabasa tonzi dingindira repasi Mbira Group. Tiri dingindira repasi kudaro takatomira mamashows aimori dzakawanda asi izvo tiri kushanda nasekuru wangu. Hongu. Ndafarira how intimate it has become manje nasekuruchi vangu. Ladies and gentlemen, I think tasvika panoperera nyaya yedu panapa. Tichangoroverwa 1 ndofunga kanongoita 1 minute. Takabuda zvedu. Takaenda. Lazima tuone kuti tinoita kuona kuimba nekutamba.